Hello people. Nhasi nayo yandauya nayo ka inosiririsa inorwadza. Hanzi namukoma wingi munotipfudzirei nepanorwadza moyo. Zvikanzi namukoma Jah Praizah. Famba zvakanaka tosangana akudenga. Guys, nayo yandauya nayo ka haina mufaro. Ndisati ndapinda munyaya zere ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa guys. Ndoda kutaura nhau ndakati ndichifamba zuro mumastreet umu ndobva ndasangana nemamwe maposta eimwe monya inonzi Mr. Jack. Monya yaishanda namukoma Jah Praizah. Saka mukoma vatisiya vashaika. Tichiti yanzi fara nevanofara, hanziwo chema nevanochema. Mukoma va Mr. Jack avaka vese kana makambona video ya Jah Praizah inonzi mukwasha. Papa painzi ndiri kunzwa kuda kurova munhu, ndiri kunzwa kuda kurova munhu. Munhu uya akabuda akapfeka orange ndiye wachona iye ashaika. Ndo vachona Mr. Jack wacho iwawo. Ndo vashaika chingoti may his soul rest in peace. Ngavazorodzwe murugare. Inguva inzira yedu tose. Saka ndo zvandangoya nazvo guys, chingoti mungozivawo kuti tarasikirwa noumwe wedu. Ndo zvandangoya nazvo guys, thank you. Ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa. Thank you guys.